Yo, yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel, Knows Media TV. Guys, patinenge tichikupai nhau dziri kuitika muZimbabwe zvakangowanda wanda guys. Kana iri first time yako kuuya pano pachannel, please subscribe, share, like, comment. Kwakadini kumba? Kumba kuri nane zvako. Mapiritsi amanga muchinwa nezuro manheru ndeeyaya? Musoro. Musoro. Saka munongoti mukatongonzwa musoro motongonwa mapiritsi muri kumba kwenyu? Ah, ndozvadai ndichiita. Dzidzai kuti mukarwara musati manwa mishonga munoenda muona vana mazvikokota. Kune nyaya iriko kumusha kwenyu uku. Baba venyu varipi? Baba vangu vari kumusha. Okay. Ndauya nasisi vangu. Makadini sisi? Tiripo makadiwo. Tinonzwa kufara kusangana nemi nhasi. Totenda. Chii chiri kuitika? Pane zvakaitika mwedzi wakapera uyu. Eh, zvekutsva kweimba izvo. Totenda. Zvekutsva kweimba tiri kutozviziva. Usanetseke nezvekutsva kwechii. Isura kuti ndiri kuti pamusoro apa chii chakaitika pamusoro wamuri kunzwa dambudziko remusoro. Paka pakatsva imba iyoyo ndo pandakatanga musoro. Okay. Saka- Imba inochengeta chikafu. Totenda. Alright. Baba venyu vakaona baba veava ichi. Vanoti munin'ina. Okay, saka imimi muri mukoma nemunin'ina futi. Totenda. Alright. Yakatsva rini futi? Yababa wangu yakatsva last week musi wemandi. Yakatanga ya yabamukuru Endo yakatanga. yekuchengeta chikafu. Ichokwadi. Kubva yatsva futi yababa wenyu Ichokwadi. inochengeta chikafu. Ichokwadi. Pamatanga kunzwawo futi musoro. Ndopandakatanga kurwadziwa nemusoro. Alright. Masisters. Muende munobatana. Zvandinoda kukuudzai panapa ndezvenyu. Vana baba venyu vaimbowirirana kavanhu imi. Totenda. Muri kuziva kuti pari zvinozvi havachanyatsowirirana. Havatoonani. Nyaya iripo apa mukoma nomunin'ina mudzikinurire rudzi rwenyu. Maita zvakanaka nokuuyawo kuchechi handiti ka? Nyaya iri panapa haisi diki ba. Vana baba venyu zvavaiwirirana Vakaenda vese vakanoromba kuMozambique. Vakaenda vanhu ava vakadii? Vakapiwa mishonga yakafanana. Mishonga iyi yanga iri yekuda kurima fodya. Vakatofamba vari mukoma nemunin'ina vachitonopinda vese mun'anga vari pamwe chete zuva rimwe chete vakapiwa mishonga ipi iyoyo. Nyaya iripo ndeyekuti mishonga iyi yaakuda ropa. Saka vari kukandirana mashiripiti vanhu vapi? Eh. Vari kukandirana mashiripiti. Kutopiswa kwakaita imba yababa wenyu ndibaba weava. Imba yechibage iyoyoyo kutsva kwayakaita ndibaba weava. Handi makaudzwa kuti dzakatsva sei? Takanzwa zvichinzi yakangori kana yabvira pa pasina munhu. Ndibaba weava. Saka vari kuroverana muchamweya mupi? Saka baba weava akakanda Baba wenyu imimi kubva wakanda mati yakatsva rini? Last week musi weMonday. Monday kubva wakandawo. Hallelujah.